taigarawo kuno ndofunga ndaramba ndichinaka. Unomboziva kasmile karukutongoitika ega inotori therapy. Pane zvekutogadzirika psychologically because kwatiri kubva kwakaipa kunoda vanhu vanombowana nguva yakadai. Saka ndekuda kuti president ane nzara, I'm going to be very brief here. Ndinzwisiseiwo nzara yangu ndaswera ndakamira. Saka chandapuwa masikati chapera. Hamuna chinhu. Nazoona kuti wada kurinda wakativira. Mavhesi tichaita mashoma anongori 2. Then mapoints tichaita mashoma anongori 4. Vatatopedza. We are not going to exhaust my issues of pain, but try by all means to summarize them. Titaure zvinogona kutaurika zvimanejeke zvakanaka. Ndirika. All right. Saka chinhu chekutanga chandingade kutaura panapa ndechekuti ukatoona yanzi couples dinner, it means kuri kutarisirwa vanhu vane vanhu vavo vari kupinda izvo inoti couples. Handi marionawo couple it means 2. Vanoenda kuindustry vane macoupling vanoziva kuti ko zvenge zvakabatana. Chinonzi couple igonyeti nemusoro waro, ndo pakabva izvo rekuti couple renge rakakonekta nechinhu cheche chisimbi chakadai ndo chinogadzira couple. Saka trera ikauya ikahakira chero kuDRC inoita sei inosvika, it becomes a couple. Without this link you are not a couple, because hatigoni kuti izvo this one is a couple. Vanongori vanhu, because this thing is not there to link them up. Saka ukaona ichi chalinka pane zvimwe zvemabreak zvinojoina kubva kuhosi kuenda kutrailer. Pane zvimwe zvemweya zvinojoina kubva kuhosi kuenda kutrailer. Zvinhu zvose izvozvo zviri kusapota couple kuti iko gonyeti risvike kwariri kuita sei warosvika. Ndikumunzwa kuona ishona muri kuinzwa chero kumalo shona atoinzwa ndaita kuti couple. Handika. Saka kana tichitaura pamusoro pemarriage, Bible rinotisira pachena kuna Hebrews chapter 13 verse 4 na 5. Inotizwa marriage is honorable in all, which means in all generations, in all houses, in all circumstances, marriage must be honorable. Honorable. It is unfortunate kuti izwi riri kuabuse rekuti honorable, because umwe MP akutonzi honorable but iye ane misikanzwa iri kuzikamba. You are not honorable. Munhu ari honorable indeed, but marriage must be honored in all. Ndo principle number 1. Saka kutongoiremekedza iri marriage inoitwa sei? Chiteerai mapoints akuya manje. Ukaona mukadzi nemurume wachifamba, itsika yevarume vacho kupopotera vanhu, kufunditsira vanhu. Iwo samukwikwidzei ari kufamba nemukadzi, anoda kubhilivhisa umwe wake kuti wazvona ndinovatsiura. Iwo bvaziva kuti saka pana pasecurity iripo. Saka dambudziko revamwe varume manje vanove blind to situations, vanobva vachallenge munhu ane mukadzi wake. Usamuchallenge. Why? Because iye ane mukadzi wake ipapo, iwe hauna, unogwa kaviri. Saka ingoremekedza marriage, uzoti okay ndozviri kuitika. Takatakura vamwe vanhu tichibva kuchinhoyo, ndobva vanzi vamwe vapinde mubhuti, ndobva murume nemukadzi vapinziwa mubhuti, ndobva murume atanga kupopota. This is abuse. Asi vapinda vega. This is abuse. Haikona kuti bata rafu sekunge tiri kupinda mahara muno.
driver manje ndobva aresponda anzi iwe kana usingade buruka get away man ndazero ndinokurova mudhara havozo vakomana vaya vanotaura zvavanotaura but now inda ndakagara pakadoma neumwe mudhara ndobva atizvo ndidaidzire driver ndobva ndakanonga lesson ndobva driver anzizvo wazvionera kuti ane mukadzi zvanzi zvine basa rekanyarara kana murume achifamba nemukadzi wake akataura point chero isina musoro musapindura ari kumaneja nyaya dzake ari kumaneja nyaya dzake. Marriage must be honored. Example number 2, kana uchifamba nemudzimai wako muchidrive hatimbotini kudrive usangopfuurwe nemota dzese unozonzwa vakubvunza kuti saka idzi kupfuura ndo malatest saka how can you manage your marriage pakadaro unovatekawo 3-4 what speed yenyu aina kuwanderwa udzoka paungouta hauchazonzi asi ayo ndo malatest watomaneja unoziva kuti zvinhu izvi zvidiki pakuzvitaura nekunakidza kwazvo but unenge watovhiringa zvinhu ukapareka ukamaneja zvakanaka unenge watovhiringa nekuti marriage must be honored by what? By all. Kana tichita honor marriage, how do we honor it? Bible rikubva ratiko, and the bed should not be defiled. Nekuti chinonzi marriage ndicho chinonzi bed. Mwonye ngareke kusvibiswa. Apa handizvi ndingapataura sei kuvanhu vanogara kure nakure sevanhu vekuharare, mumwe anogara kuDurban, mumwe anogara kuRemwezi, vanoonana manheru vaneta, umwe nomwe asina nguva, bonde rinokuwanirwa mhosva. Muri kuzviziva here hama dzangu kuti statistics dzemarriage dziri kutiko pane varume vakaroora vari kuona pornography ivo vaine vakadzi kumba. Pane varume vane masmall house ekufleta nawo, asati atomborara naye anongofleta pafoni, ende asina nguva yecommunication nemudzimai ari kupi, ari kumba. Ndo zviri kunzi nevhesi, nhovo ngaishayirwe mhosva, ngaichengetwe yakaita sei, yakachena. Pobva panzi chipana, let your conversation be without covetousness. Verse 5. Our conversation should not indicate covetousness. Zvakafanira nekuappreciate umwe mukadzi iwe uine wako. Chero dress ramaswanda rakanaka nekuti akarisa pamuviri wake, inini manje handichatokwanisi kurinakisify, ndatomudenja, ndinointerpretwa zisirizvo. Dei riri pahenga ndaigona kuritaura kuti rakaita sei, rakanaka. Asi ukamona ratopfekwa nemunhu ka harisisiri dress rakanaka, ane munhu. Be very careful netukomenti itoto, tunokunyudza. Rimwe gore, we were still young, rimwe gore hatina kumborangana kuti ndakuitaura. Rimwe gore inini I worked for this church for a long time, since 94, ndiri evangelist. So tandine umwe evangelist aishandawo kune imwe nzvimbo pamhiri perukova, achirova akadai achidai, saka taiwirirana, but iye ndiye akazotanga kuroora. Saka semabhachuro taienda kunodya kwake, tichinobikirwa tichidya tichibva taenda. Indazoroora manje. That was my first time kuenda kuchechi nemukadzi. Statement yandakataura, according to me, yanga yakanaka, but yakandishatisira mazuva mazhinji kwacho. Ndakavamirira vachizora mafuta ekumaoko neekumeso nemakumbo, ndikavamirira kusvika nguva dzandinosienda kuchechi dzaita sei,
dzapfuura. Ndo pandakazotizvo nguva dzinodzi ndinosidai ndave kuchechi. Saka ukurawo ndinda kunonodza. Takafamba 4 kilometers kuenda pachechi pacho, takanyaradzana. Chechi chipera ndoba munhu anditiza, ndikutaura kuti maelders munhu ndoba atiza akaenda kumba. Apa ndikuzwa kuti munhu aazive road munyowani. Fiye kuti mwana wevanhu arasika. Paufamba nchironda tsoka. That day was miserable because of a very small statement. Saka ngwarira mazwi anogona kukugadzirira basa raunotadza kuzomaneja mangwana. Alright, hatibve papoint iyi. Tiinde pane point number 2 iri kuwanika pana Matthew chapter 6 verse 13 kusvika 15. Ndachida kupaverenga pese apa. Pane temptation. Point number 1 pari kuti lead us not into temptation. This statement is referring to you as a wife or as a husband in this relationship. Do not lead your spouse into temptation. Indrufunga kuti statement yakakwana kare. Don't lead your partner into temptations by introducing unnecessary sanctions. You lead your spouse into temptations. Manzwa shona ndila? Chinzwai up. Verse 14. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you forgive not men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. I might dwell on this point for an hour, but nekuda kwekuti nguva yafamba regai kuyeuchidzei kutiko. If ever there is a key element of life, forgiveness. Imbotarisai munhu wenyu kana kuti munhu agere padhuze nemi. Amuzwa kuti haisi ngirozi. Munhu ende zvaari munhu womunhu unozvomuka maari. Forgive. Saka chii chinotiita kuti tigone kuita get along for long is the ability to forgive one another. Imi vanhu vanotadzirana mumaonero nekuti tiri vanhu vakaviri vakasiyana. Tinotoona zvakaita sei? Forgive. And be prepared to forgive. Forgiveness does not benefit the sinner. Apa pabateka tu. The sinner will never be in peace because aregerera. But aregerera ndiye anotida putita mundu ranga razara pauro pamwe. Forgive. Saka itozvitarisira kuti mai avachaita mamistake, baba avachaita mamistake. Amwe acho mamistake acho anoitwa nemuromo, amwe acho anoitwa nemaaction. Forgive. For your own good, learn to forgive. Unogona here kumuregerera. Izvozvo pane nyaya dzekutaurika kuti anenge anyatsomboitei kuti ndimuregerere. Kuregerera hakuzi conditional. Kuregerera mukukura kwazvo nekuive zvidiki nemukurevesa kwazvakaita forgive, then you can move on. Pane phase dzandiri kuona dzine nyaya dziri pending. Ndakadzidziswawo kudzidza phase dzavanhu. Counseling, what we do, we are trained to write a paragraph describing this phase. Kuti ari pano, but ari kufila sei, using facial expression, wotonyora point. Then pamunozointerviewa munhu, mozointerviewa muchikompare zvamanyora nezvaari kutaura, muona kuti mamuri correct here. But kazhinji kacho zvinonangana, zvinove correct. Inzwai hama dzangu, ishuwa forgiveness inonetsa, but ndo mushonga wemarriage nemakore mazhinji. Vanhu ava vanotadza, kunyanya varume ava vanotadza
nekuti vatadzi. Learn to forgive them. Give them another chance and another chance and another chance and another chance for the rest of your life. Forgive. Nekuti munhu ivo vana mai avo vanotadza vanhu. Handingatauri muenzaniso yezvitadzo zvevanhu, munozviziva zvose nezvamakatadzirana zviya zviya. Ndozvandiri kutaura kuti mukasamuregerera imi muchaita BP mai manje nenyaya yenyu. Because pese pamunongoifungira bundu rinouya. Forgive and let go. Give him here a chance to recover from that shame. Unombozviziva kuti izvo munhu asina kuregererwa mukangomuyeuchidza chitema chake anotosinga achifarisa paya manhiu yake ichirova kuti asi manhiu yacho itimu yemahure iye ine nyaya dzake anobva atisho saka waitei achafa iwo uzochema vhunzo. Hama dzangu, let us learn to do what? To forgive. Kana taregererana chii chaakutevera? 3 important P's. Pray together. Indoziva kuti vanhu havagoni kunamata vose. Ende mukaona vanhu vaviri vachiinda kunonamata vanogeneraliza munamato. Mwari munoziva kusasimba kwedu, munoziva zvakatikomberedza, munoziva hondo dzedu, iwo semunamato wekapo iwoyo uyo republic prayer ndoinoiswa mabrackets. Kana tichinamatirana baba namai tinoti baba vari kudenga ndouya nemurume wangu pamberi penyu. Meso meso anovanetsa, nharowo dziripo, pamwe zvimwe zvakabva kudzinza. Imi Mwari ndimunoziva, but ndandichishuwira kuti muvaropafadze baba, mubvise hasha, vanokurumidza tsamwa, mubvise kuramwa, havana patience, maprojects avanongoguma munzira. Udza Mwari iye achinzwa, apedza baba wacho opindawo ndokutenda nemukadzi wamakandipa tigere zvakanaka, asi bvisaiwo uchapa. Iwe ukona zvakaudzwawo Mwari, haungachakontinyi nezvinhu zvakaudzwa Mwari. Zvimwe chetezvo kana tine vana vedu, vanabatirei vachinzwa kuti Mwari aripoterwa kunzi Mike atanga nyaya dzekutora zvinhu zvevana. Mubatsireiwo mwana wedu abude mutsika yekuba. Akazokura uyu anotinyadzisa. Muchipedza munamato unowanza mama wako Mwari, mabva maudza Mwari, ndaudza Mwari. Iwo kana ukundinya inyaya yani muchapedzerana. Mundara ari kudenga azvita sei? Pray together. Minamato iyi yemhuri ngaisiyane neminamato yekuchechi, kuti tichapawo munamato wokuvhara totenda zvamanzwa. Aiwa ndio kumba kweupenyu kunotaurwa twese. Ndio mumwe mukana wokukonfesa utera hwako pamberi paMwari uchibvuma. Mweya anozvinzwa kuti kana areurwa kuna Mwari uzoti ino hangu ndinani kuti ndiite pfundi, let me forgive. Zvikadaro tinoti tafamba. Ndiye first P. Second P anoti play together. Haikona kuekita zvamamuchita, imbotamba iwo kumba chikudo. Mochiziva chikudo here? Amoti kuchindevere chinonzi chiya. Wish to explain that in Ndebele. Tochiti chikudo. Makudo anorwa for no reason, anomhanyisana for no reason, but family yavo inotoenjoya jungle life nechikudo. Munongoziva here kuti mukaita kunge muri pamberi pedare raMwari, imi muri couple, azvibudi mubva mauya makadai mabhachi mumarriage, muchinyatsofamba mumarriage. Imborurunukaiwo mufare, mutambe bhora, mutambe chikudo, mumhanyisane. Izvozvo zvinobonda vanhu vari different. Then you have this thing in common that you would say, kunyange zvake akambozondiudza mashoko ka, but best friend yangu, tinotamba tese. Play together. Mukatamba mese, kana vanhu vakafara
ndo panoudzanwa nyaya dzeupenyu. Umwe murume akanga asingazivi kuti mukadzi wake ane kenza, akazviziva abva kusemina yakaita seinoyi. Tendai munotamba mose, iwewe uri kunyanya kuve serious, ukuunza chechi kumba, toziva kuti uri elder but hausi elder kumba uko, uri baba, uyezve hausi baba mubedroom, uri husband uko. Imbonoita munhu haikona kuramba wakapfeka fesi yeuelder. So aiye ndobva anoteedzera, ndobva anotamba nemudzimai wake, ndobva akanzi usandibate apa. Kupa nei mai ndinopa ndoda kubata, bva abata futi. Anzi iwe ndine kenza. Wakadi kundiudza kudhara, ndaikuudza sei? You're a closed community.